atibatike zvechopu chopu. Pane munhu andifonera inini achindiudza nyaya dzaComrade Saruwaka. So according to that person ari kuti zvoni Saruwaka was a CIO, but chiri kuitika ndechekuti apa munhu wekuti panguva yake mazuva yake ayekupedzisira yanga rebel, hanzi was a CIO weRebel CIO. So ndakutry kubatanidzawo inini zvangu nenyaya dzakamboitika pamazuva musi wa17 October paya pakazotanga kumhanyiswa vanhu vana madzibaba oshanduka anani. Before madzibaba oshanduka asungwa handiti, he called me madzibaba and achitaura on the issue yezvanga zvaitika, situation mamiriro yanga yakaita situation yake iye naSaruwaka. Akatotaura madzibaba oshanduka achiti tanga tichifamba naye mukomana wezvechokwadi sezvamamuchiona tichitosimbisa pamavidhio tichiti tichange tinaye mukomana tichienda kwakati tichinodaidai ndasvika paground tatoone vakomana paground. So ari kuti pavaifamba mutown vakomana ana madzibaba oshanduka vanhu vekuti ndeve madhemo manje, vakomana vaya vanomaziva madhemo nerimwe timu uya anoona vakomana vemastructures eMDC vaimhanya madhemo kubva panguva yatsvangire vanonyatsoziva Harare yese left right center. Ndokudza kuti kana tichida kuloka town nenguva dzidiki vanokudza kuti in 1 hour mukavapa maresources avanenge vachida, those guys they can do that anytime handiti. So vakomana vakati vasvika paground vachifamba ndobva vaitoziva vaiona Saruwaka achimhoresana nemaCIO, because maCIO anga kamwaiwa mutown. maCIO asi munhu wekuti ungamuziva ka umbofa ukamuziva unototi uchifamba kudai so unotopesana naye kuti uyo unotomhoresana naye achitoita ari kutoita tenga asina kuona. Vamwe vacho ndo vanenge vachitodisguise, anogona kutotanga kutengesa kana airtime apa. Ndo zvavangori vanhu vacho paudhara mazuva vachikutoita vari kutoita as long as munhu ari permission. So pari kunzi pavaifamba kudaro vanhu ndopavazotanga kuti Saruwaka aenda chinomhoresana nawo ndepe wadii aiwa warova waita sei upenyu uri sei bo. So Saruwaka ndopaizoudzwa nawakomana nana madzibaba oshanduka kuti ko uri kumhoresana nawo waita uyu munhu anotyisa uyu munhu anopedza vanhu uyu munhu iye uri kutoona akatombotibata akambobatana nhingi iye ono. So iye ndopati hana basa uyu ndakadzidza naye uyu ndaitamba naye uyu ndaita sei. maCIO ega aimhoresana nawo timu nachiroro murubata nyaya yacho. That was according to madzibaba veshanduko pavaitaura nyaya yacho kuti saka isusu tikutovhundukawo bhozi pane vanhu vazotanga kutaura nesu after tapedza kufamba naye mukomana vachiti ko muri kufamba nemunhu yose hamuzivi here muchakwaridzwa vakomana mhenyu zvenyu muchaita se muchapedzwa. Ndo pakazotanga kutaura nyaya paipa vachinzi Saruwaka asiya asungisa vanhu kuZimbabwe ukapedza kusungisa vanhu ana madzibaba oshanduka vese vari pama1 ende vanhu vese zvechokwadi vakasungwa but iye haana kusungwa. So there was this other guy handisotaura zita rake anga ari part of the vanhu vakasungwa vaiva akasungwa vaariliswa vatorwa nemission yake akananga nekuBotswana amene waenda kunoona then ainzi achazodzoka nekuSouth Africa achizonotsvaga vanhu vaaida kutsvaga muSouth Africa muno. Hatono ndianani vanga unozotsvagawo ipapapa. Vamwe vaizoti vakomana ameno zvenyu ngwarirai iko kuSouth Africa avhurirwa ndikati tinenge tichizongoona kuti zvinhu zvacho zvinoita sei zvinopera sei, because isusu edu hatite mamoves ari kuti ari predictable, we are unpredictable zvekutodaro ende titoone chinyumwa futi because tinenge tisina kachetinenge kunzi tinenge tabhaiza tinenge tichitera, we are the law abiding citizens, tinotedzera mutemo wenyika, tinenge tichigara zvakatonakisa pasina kana kuti chii. Saka hapana pekuti ungapinda munyika ubva wanikirikina mosvika moisa chibhesi like chibhesi chemaCIO chiri pa between Randburg Pretoria ipapa. It doesn't make sense. Hachina zvachinobatsira chibhesi chachiya mukuzviona. And the other thing, ndabva ndatanga kufonerana futi nevanhu especially vari mugeza revolution vatoti but this guy he is not part of us. Do you still remember because ndatonyatsokukhotwa zvikanzi iwe Kulin, do you still remember kuti on 31 July mukomana akaita sei? Akadedzera demonstration yake akatoenda kuZimbabwe achiti ndavhura yangu ningirikini yake yaanorana nayo inonzi Zim revolution is not Geza revolution. Geza revolution vari kuti mukomana takazenge takushandawo naye akazenge akuti supporter kokupedzisira, but to be very honest iye mukomana anomhanya revolution yake yaanenge achingoti pamberi nerevolution yake yainzi Zim revolution ndo yaainikina, and haati kunzi anga asingatore maorders kugeza revolution.
izvozvo you can ask anyone ari mumasecos egeza revolution handisi kutaura zvokuti if dai mudhara geza anga ari mupenyu I think zvaikwanisa kubuda zvinhu zvipachena, but zvimwe zvinhu zvakangokosha kuti zvingotaurwa because pese panozongofa munhu panongobuda even matrue colors nezvisiri matrue colors zvese zvinonge rese zvinosvika pazvinongotaurwa like what just happened ipapa apa ndimukuzviona. So mukomana kune ve ZANU-PF vacho zvigananda vari kutaura kuti hatimuzive mukomana anga achingozvitirawo zvinhu zvake. I even called someone wandoziva vari high ranks imomo madepartments acho akangodaro ndikati ko mukomana anzi ashaya muri kuita sei ka because musiri mamakadeploy here vanhu vakomana kuti vaite se vaende muSouth Africa vatange kunoningina pavakaona pachisumuka geza revolution vakaona kuti backup yacho backbone yange yakasimbira kuna ana nyoka yemabhunu kuSouth Africa and they were like isusu mukomana hatese hatimuzive. Zvinhu izvo handisi kuti ndandichitaura nevanhu ava panyaya dzekuti tikutaura zvokuti ndikuda kutapa munhu kana kuti sei kuna vanondiziva mushe. Normally I don't record people, I don't do that unless kana tatowirirana kuti ndiri kutoya toda kuisa interview pachivhitivhiti tinototanga tatowirirana tisati tatoenda. So I normally don't record people. Dai ndanga ndiri kuti ndamurekodha ndaikwanisa kuuya ndoita sei ndonzwisana nemhemburo yeZimbabwe kuti nzwai zvanga zvichitaurwa panapa. Vatoramba vakati no hatimuzive mukomana, but Saruwaka akabudikira mugame. I think this is now very important. Paakatanga kubudikira mugame madhezi akasungwa nyoka yemabhunu paipai ndo paakabudikira ndo paanoita admin munyoka yemabhunu channel ndo patanga kupa ma-updates ndiye akatongobudikira apa front achizivisa kuti tazofamba so kukoti tazoita sei tazodai tadai nhasi ratiri pakati mangwana zvichazonodai so majaji vari kuti zvakati zvichazodai so tatotaurana ningiya pachitaura zvakawanda pachitaura mazita ana Shoni Mnangagwa pakataura zvinhu zvakawanda ndo pakapinda Saruwaka pamap kuti akutanga kuita zvinhu zvake. But all this information yakubuda zvekuti munhu anga ari muCIO, one thing chandafarira pazinzi anzi CIO rebel kureva kuti munhu anga akapanduka ka basa raya rekuzonzi rechiCIO rere daukuudzai one thing chamusingafe makaziva maZimbabweans unogona ngochitogara nemurume wako ari part of them aumbofe wakazviziva unotozoona panofa paipa ndo panotoya kubasa kwake vakutaura kuti anga ari mumwe wedu kana that is kana vada kuzvizivisa kuti anga ari kubasa kwedu otherwise vanongotosvika vakatoviga mumwe wavo zvakatonaka zvakanyarara vachitongocontributa zvinhu zvavo chinyararire zvinotongoitika futi izvozvo. But on the issue yekuti saka anga ari nhigirikini pandiri kuona kuti kana vari kuti rebel ndinowirira navo because akanzi part of the system anga atori wavo. I don't agree with anyone ipapo. Why ndiri kuti I don't agree? It is because of mukomana maresources mamwe acho aitoita achitomunzvengawo. I understand kuti he was that guy aitravela here and there zvakakawanda akati nhasi aenda kuZimbabwe mangwana adzokera aenda Swaziland adiya achingotenderera up and down achipinda achibuda munyika zvavaifambira vachiita. I don't even know kuti anga ari ma-DRA. At the end of the day munhu anenge achitsvagawo cheuviri zvelife yake munhu anenge achiita se achitoita zvaanenge achiita izvozvo. But I will talk to someone anga achiti anozokwanisa kubatika problem manje munhu wachofoneke kunetsanetsa ari kuzviti neighbor wemukomana anga achiti achigara naye saka I think vanenge vane better understanding kunzwisisa kuti saka mukomana akatanga kugara munzvimbo imomo rini all those things zviri very important kuti muzonyazonzwisisa kuti saka titry kutrace kuti uona kuti akauya muSouth Africa madhezi because nyoka yemabhunu anganzi apa picture here nyoka yemabhunu asungwa here ndo zvaakawira muSouth Africa here kana kuti anga agara ari muSouth Africa achishanda here zvese izvozvo zvinhu zvokuti tichada kuzviongorora tichizvifambira handiti. But that issue ndagara ndakuonesa hazvina basa vanhu vakawanda vari musystem unotokepchwa unotopinda musystem iyaya uchitori mwana wechikoro. In case you didn't know munogona kunge muchitone vana venyu vari kuenda kuzvikoro vakutoshanda mabasa iwayo musingazvizivi asi muri panapa muri busy kutoti ndingazodai so muchitopopota zvinhu zvezve zvinongowanika vanenge vatori ringoriwo basa raanenge achitoita. But isusu hatinei nazvo zvokuti munhu anga ari kupi anga ari kuzori kuchakati. Nguva ino chinhu chakakosha ndechekuti tiri pakuchema we respect time yatakakwanisa kuziyana naye mukomana mashandiro akaita zvaaitawo zvacho izvozvo tinongorespekta zviri positive. Pane zviri positive pane tiko zviri negative ma-allegations anenge akawanda vamwe vachiti mukomana anga ari zori zvakati akazodai zvikadidi. We understand all those things
handiti, but tirongoti semhuri yeZimbabwewo tinenge tichitochema because hatisi kunzwisisa kuti saka munhu mafira aiita ndeapi. Zvine zvaakutivhiringidza. ZANU-PF yacho iri kuramba vari kutoti hatizviziva, hatina kana chataita, hatina kumbouraya munhu iyeye kumboningirina. In fact, the government of Zimbabwe, not ZANU-PF itself, the government of Zimbabwe iri kutaura kuti hatizvizive, hatina zvatakaita mukomana iyeye. So panenge paakunetsa kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakuda kunyazofamba sei. Tichanyatsoramba tichingoidhiga deep nyaya yacho tichiona, but pane nyaya panoda kuti paongororwe. Just that isusu tinenge tine ushingo hwakagoshwa, tinopedzera takutaura dzimwe nyaya dzekuti vanhu vanokutaura kuti why uri kuzvitaura izvozvo, usataure uchidaro. Pane imwe futi information iri kutaurwa, lega ndoona kuti if it's important kuti ndinge ndichiuya nayo panapa ndichiitaura, because pakungobuda ma-informations akawanda, but ndo patinotokwanisa kutozvitaura ipapo parufu munhu asitavigwa, because hatikwanisa kutaura zvinhu munhu azovigwa hatita kutaura zvakashata pamusoro. Totongotaura achitongori papo munyama yake ichiri panze panapa, handiti tobva tatongotaura panotongonzi nyama kuvhu, ivhu kuvhu, wati paipa takutoita se takutosiyana nazvo, takutoita move on nezvinhu zvinenge zviripo ipapa. But ndozvandangondingokuzivisa veGeza Revolution vari kumuramba, vari kuti mukomana uyu zvekuti tingatonzi he was part of us kana kuti aitora maorders kwavari. No, vari kuti anga asingatori maorders ikoko. Geza Revolution kuti hakuna zvakadaro. Ende vamwe vacho kuZANU-PF kwacho vari kuti isusu hatisiri tanga takaningirina. So mukomana aingozvitira zvinhu zvake, kune vaitoziva mafambiro ake anga angoti aingomuka akutodedzera zvaari kutotaura, but akakwanisa kugaina vanhu, kugaina following yakati one day, because vanhu vayanga vane kakubhilivhawo maari. Ndo mamiriro anga akaita zvinhu. But thank you so much kune vabatikira pachivhitivhiti. Ndo paCoolian TV ma-updates tinokupai without fear or favor kana kuti kuita kana zvekunyebedzera. Zvatangonzwa manzwira atinenge tazviita ndo mawira atinongoya tichitaura mataurire iwayo. Coolian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Coolian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Coolian, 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 yeah.